31 August. Okay. Zvatanga. Muri yeZimbabwe ndadzoka. Ndine nyaya yandakakubatirai nhasi. A lot is happening in Zimbabwe. So nhasi ndangoya kuti ndikudzidzisei my trending stories, everything that is happening in Zimbabwe right now. Ndauya ndakagadzirira nhasi, ndakaloda, ndakaita kuzara nenyaya dziri kuitika. So uchangovhura, tanga nekulike this video kuitira kuti vanhu boyikana vaboyikane. But the most important thing, if first time yako kusvika panapa, is very important kuti ugare wasubscriber. Nhasi ndiri kuuya nenyaya panapa yandiri kusangana nayo, yandiri kuona iri kutenderera, iri kupisa muma streets everywhere. Vanhu vari kuda kunyatsokunzwisisa kuti zvizvi zviri kunyatsoitika. I know vazhinji ndakanambosiya nyaya kuti mumbonyatsodigesta, tozodzoka tichibatira pamwe chete. Nyaya homberi panapa yandiri kuuya nayo ndakakubatira inyaya yemurungonzwa iri kutenderera yemukadzi retired General VP Chiwenga ari kunzi akavharwa almost $1 million ne a certain construction company. So you know, sekutaura kwazviri kuita zvikunzi this construction company yakamuti inokwanisa kumuvakira cottage and double story, but boom, ndobva yatadza kudeliver. Kekutanga pazvavharana. Kechi2 vakati vari kuenda kunokwanisa kumuvakira warehouse kuGoromons, ndobva vasvika futi, ndobva vaenda ikoko zvikanofamba nepamwe, boom, ndobva vatadza kunyatsodeliver. Kechi3 vakati vari kwanisa kumuvakira shop, shopping something, but futi zvobva zvatadza kudeliver 3 times. Vanhu vakawanda vakutoda kunzwisisa kuti iwe uri munhu chinoita kuti ukwanise kuramba uchipa munhu same tender 3 times chi chakadaro. And vanhu vakawanda vari kubvunza kuti saka what's next for General, because General munhu anozikanwa kuti akanyarara, tikutaura the husband now, munhu wekuti ari quiet, munhu wekuti ane discipline. Haungomuona ari ngori munhu wekuti anoti yepu kana kuti chichi zvakanyanya, munhu wekuti ane discipline. Saka vamwe vanhu vari kutaura kuti saka apa toti General vacha popotera mukadzi, because you know what, in Zimbabwe we know chinonyatsoitika paculture yedu isusu. Mukadzi akanzi avharwa mari yakaita seiyoyo, you'll be like 3 times, are you crazy? What's wrong with you? You ukazvikadzi kwadzako kana wamutuma kana kutaona obva yavharwa mari yese uri wamutuma, pane reaction unoita. What I know kuti wakwanisa kuramba wakanyarara, kuzora kwanisa kuramba wakanyarara hazvibudi futi mari, unongotowedzera kumomestera. Saka ndoda kuti ugare wapopota kana kuti anything woita zvaunoita, or iseda uchati ngatidzokere kwavharwa tunoona. Saka nyaya iri pano iri patu kuti iseda vanhu ava vari kunzi vachanyura kana kuti vanhu ava vachanzi takutombogura pichato here. I don't know muri yeZimbabwe. Tell me what you think kuti munoiona sei nyaya iyi tichipinda mushoko tichionesana zvinhu zviri kuitika muZimbabwe right now. Hazvina kumira zvakanaka. Situation yacho pari kupisa, pari hot. So nyaya yakamira kaleso, maZimbabweans vari kuzobuda vari kubvunza kuti mari iyi vari kuiwana kupi. Mubvunzo wabvunzwa nevanhu vakawanda zvokuti I think more than 10 people vanga vachingobvunza same question kuti mari iyoyo iyi yese iyi yakawanda kudai so iri kumbobvepi, vari kunyatsoiwana kupi, ende vanhu ava vanombonyatsokuitawo nezvei zvinovapa mari yakawanda kudai so. Mubvunzo iwoyo hauna kubva kune munhu wani, wabva kune vanhu vakasiyana-siyana. Zvinova zvinhu zvaita kuti tuye panapa tionesane kuti vanhu ava zvakamira sei. Vamwe vari kubvunza kuti aiwa bedwe vamwe vanhu vakakomborerwa chokwadi, aiwa kutaura mari yakawanda kudaro kunge nhingirikini kungari kutaura zvedhola, kwanza akaita mari dzinenge dzine vanhu, vamwe kuti ubude ubate 1000 USD chako chaiko panenge pafa mukono zvekudaro chaizvo. Ino ndonyaya iri kuitika. Vamwe vari kuti General boy rapo kunyeba chaiko hakuna munhu anotsotseka pamunhu vaya hanzi hakuna munhu anokwanisa kutsotsa vanhu vaya, but zviri kunzi zvakaitika. Saka nyaya iri tupo ndekuti these people vari kutonzi vatobatwa, vanga tinoti kuita seko. Mutauro wedu tinoti kuridza matai kana kuti kuisa gear, toti ngati let's use this way. Vanzi vanga vaisa gear vaenda ndobva vabatwa vakutonobuda, bva vangonzi uyai kuno hapana kwamunoenda, kozi unonge wadinha mangwiro, unonge watokunya. Ndo nyaya inenge iri kuitika. Saka kutsotsiwa kwacho nyaya yacho iripo, pane nyaya ipapa, but dzinenge dzemudanga mbijana dzekuita kakutungana. Vamwe vari kuti vamwe vanhu vakangwarisa sure kuvhara vanhu vaya unenge une zvivindi for sure. Nomwe munhu unototyisa, kune zvimwe zvinhu zvokuti wega unofanira kutovhunduka kuti vanhu ndakutanga ava
vanogona kundinyudza. But anyway, ndo zvimwe zvinhu zviri kutaurika pana pamwe vari kubvunza manje kuti saka vipi vachaita sei, vacharamba mukadzi here kana kuti vacharegerera mukadzi kana kuti vachaenda kunonyudza vanhu vaya. I know a lot of people vangarotanzisa kuti because I know kuti vanhu vanomude manyazonzwa kuti kunyaya kuramba iri kubva nepapa zviri kubva nekune maZimbabweans vari kunyazonzwisisa. What do you think you? Do you think zvinomira zvinopera mushera? Unoiona senyaya ndiri kuzosangana nevamwe zvekare, nyaya iyi iri kuramba ichisumudza mutauro, iri kukonzeresa pamuromo pakanyanyisa. Pari kunzi Zaki Online should investigate here. She must explain the source of wealth and army colonel who earns $400. Her husband was a salaried army general with lots of kids to maintain. How can he afford $1 million if they have businesses? Let's see how they funded it, which banks, loans. Zvatotanga vanhu vauda kutoziva kuti mari idzo ziri kubva kupi, kana rimari mabhizinesi zacho ndapi, akatangwa sei. Because inoona zvimwe zvinhu zvacho zvine handiti imingirina yacho yakagadzirwa ikoko anti-corruption commission something. Saka ndopari kunzi saka kana vanhu vari kunzi vari kunyudza mari dzese idzodzo pada kuongororwa neanti-corruption kuti source of income ndeko pari kupisa. And then ndokuzosangana nemumwe ari kuti the story ain't adding up. How do you keep correcting the same company when they were not delivering? Hakusi kusvibisana here uku. Factionalism really has always run a boutiques quietly. General vachiri married kudaya. Oh, finish. Ndaiona nyaya yacho. Ndoko yakuenda manje. Let me try to skip this one because but I know the next is like to but let me skip the next comment because the next is like to but that's not you end up in trouble. You know like ndakambogarachita nenyacho ndakamboya Zimbabwe ndakamboramba makamutaura Zimbabwe nenyaya mazuva elections aya takasangana nomwe munhu mutaura aromba but anyway ndiri munhu anonzwisisa kuti chibasa chacho amene zvachingori. Ndiri kuzoona umwe ari kubuda ari kuti where did a colonel in the Zimbabwe Defense Forces get 1 million? Inyaya iri kutoramba ichinetsa vanhu vari kuda kutonyazonzwisisa mita iri kunzi yakawanda mariyo. Umwe kunzi we need a lifestyle audit of these government officials. I don't care who you are. How does a civil servant amass such wealth? Murubanzwa muri Zimbabwe ndo pari kutaurwa nevanhu vazhinji. Inini zvinhu zvizhinji zvandisi kubva muromo mangu because ndakatoona kuti kazhinji panapa inini ndinouya panapa ndouya ndokuudzai nyaya ndobva ndakomenda the way yandine ndichida kukomenda. The next thing ndinotaurisa wanga uchiti zvakati ndobva ndazowana solution ndikati hazvinetse nyaya ichinge yabuda ndodigest because kudhara ndaingoti nyaya ichibuda I was the first kubudisa nyaya yako namuna ndintangira kubudisa nyaya muZimbabwe. So no nyaya dzekuZimbabwe guys ikazatibuzoda kuti timbogara pasi because patinokavha nyaya dzimwe nyika hatimbosangana nemaproblems akadai so but I don't know Zimbabwe zvaingori nevanhu vayo. Saka ndakabva takuondera solution iko zvine zvitakungoti tikaona nyaya tobva tati maZimbabweans tapetangai mataura zvamukuda tobva tasangana mukati momo. Saka paroda kunzwisiswa kuti mari vari kuiona kupi. Vamwe vari kuti when they pitched to her that they could build a double story in 90 days she should have been suspicious. Inoita kunge mari yekuba because double story 90 days but double story is I'm not saying good double story are 90 days because my double story akasiyana. Kune ma double story mamwe tuma rooms tushoma in 90 days fine rinogona zvaro rinogona kupera zvaro kana riri tuma rooms tushoma but is hombe rere ema mansion aya atidi kunyeberana. Ladies and gentlemen, double story rema mansion area aripere ne 90 days chero makanzi mushanda zvinenge. Why? Because panda deck rere kanzi radirwa concrete re amungoti muchipedza kuita concrete mangwana mautoya munotomboidira concrete yae motombomira
mapedza kuidira momira modzikama mozodzoka motanga kushanda muchikontinua and inenge yatombodirwa mvura. Saka I don't think kuti zvimwe zvacho I think maZimbabweans on this one vari kutaura chokwadi kuti mari yacho inenge yekuba, because how come kuti munobvuma zvinhu zvakadaro. Ndisaka ndoda kubvunza kuti mari yacho yakabva kupi? Mari yacho inenge yeku and then ndikuzosanganawo nemumwe ari kutaura kuti timiriro rinotovhara zvemhando yepamusoro. Vane nyaya dzakawanda kumacourts. Yeah, but this time I'm sure kuti vazoda kutambira kuti kunomapedza career oro vanga vatotsvaida kuvhara munhu vakazvipira kuti ndoke kupedzisira kushanda vachishandira muZimbabwe, because it doesn't make sense. Pane zvimwe zvinhu zvekuti tikada kuzviteerera kana tikada kuzvitarisa kana unotongozoona kuti madzima uri vakurasa haungamboite zvinhu zvakadaro uri munhu ane dzinokakata chaizvo. I don't think kuti unongoita chinhu chakanaka ipapo. Even kana kune vanhu vazhinji vata zveconstruction, I understand kuti mazhinji munobva mati tikuita fix and supply. Pane imwe nyaya ndakamboona ichiitika yemunhu anoita fix and supply. Ndakamona achidhonzwa nemota, akasungirirwa mashure kumota achizvuzvurudzwa achiendwa naye. And I was like, what's going on? Chichiri kuitika chichakonzeresa kuti zvinhu zvidai so. Ndandazonzwa nyaya yacho kunzi aiwa munhu akapiwa mari fix and supply. Ndobva chinhu chakaita ipapo kuchera foundation, kungoisa tudhina kungoisa tumasimenti kuchera foundation kwakungodira ani foundation ichicherwa pane paida kugadzirwa box pepe unotanga paiswa concrete pasi ndozvakangoya akangoita izvo bati tichadzoka toda kuti concrete yedu imbotanga yambooma kwakutoenda kwakuzobatwa maSouth Africans havana. Saka vanhu vese vanoenda kuconstruction kazhinji kacho kapfungwa ikagoneka mumwoyo kako kekuti ndauda kutopfumira panapa kagara kanenge karipo. Saka apa I think these people kana zviti zvozvo vanazvo mweya iwoyo vanofanira kuziva pekuzviitira. Sometimes pane kumwe kunhu kunonza kupengerwe ndosaka muchizozvoono wakambozvitarisisa kuti muZimbabwe chamo pane antonzi vaya vanonzi vanhingirina vanenge vanopenga vanorara mustrita. Wambona anonda chinopengera pa-state house kana kuenda kungonza arara pa-state house ngorara panze bebe. Kana mune mazoona muzosendera foto racho ndo kana maona that ngine makandisendera ndozokwanisa kuudza munhu yeye kuti akontinue zvangu kuita, because pane pamwe pacho pori kungoona kuti ndiri kungotamba nezvimwe zvinhu zvisingaiti ndiri kuvhara munhu. I'm sure vanogona kunge vakatesta vakaona kuti pamwe ari soft as tiri kumuvhara hedu because alright ngatingomuvhara since pamwe vanonge vakatanga kudhila naye asati aroorwa, asati vakutoziva kuti ndiye ari kuzoroorwa. Saka vanonge vakabva naye kure zvavo vachimudaro, but pavakazoona achingizoroorwa obva waramba uchikontinya kumuvhara unonge wakutodherera kutsvaga kuona munhu kuti angamupopo. But I don't think kuti zvinopera mushe. Ndikusangana nemumwe futi ari kuti Fish, how can she kept on paying them for more project after they'd failed to deliver on the first one? Nyaya iyo ndambozvitaurawo futi, but I don't know. Pamwe kutotsvaga kuti ngoti pamwe kwakutoteyana kukandirana chirauro wambona zvinoitika munhu ubva unozonza kuti ndinoda kumunyudza ndinoda kumupedza career unopa kumukandira chirauro kusvika adzima mwari kuti ndiye akatanga nazvo haiwawo vakangani ngavavhara mari naye yedzimba neeven hama dzavo woita kunge zvatanga nakoloni apa vamwe vanozviti majournalists vachingohurirwa nekuchengeta vana vasiri vavo. Yanga iripi investigation journalism ipapo? Adaziva zvangu kutaura, but anyway ini nangu handina kumboya kuti ndibatanzire vanhu. Ndiri munhu anofocus, let's deal with vanhu vatiri kudhingana navo kusvika taona kwekuperera nyaya. What is surprising is that people talk about losing 1 million so casually as if they are talking about 2 cents. $1 million is a lot of money, but in Zimbabwe it's like nothing. $1 million yakawanda atimboti in Zimbabwe it's like unenge unayo vantu zamari iyo havatombozvitaure zvese ende vanayo vacho haumbovaoni. Vanhu vazhinji vamunosangana navo marodhi votoziva kuti munhu anenge anayo $1 million, but iwe it's a lot of money for sure. It's a lot of money, haisi mari yekutamba nayo zvonyudzisa izvozvo 3 times. Asi ndo pandavhundukawo zvangoona kusvitswa kudhuze neku$1 million munhu anotopfuma newe pakashata pakakanganiswa ipapapa. What kind of business is she in? A salary pension will not accumulate to that. That's stolen or local funds. That's why these guys
kill to stay in power. They abuse natural resources that are entrusted to them by the citizens. The guy who defrauded the stolen money did justice. And kurudzira zvakadhakwa kudaro kana ukabira munhu unenge wakabira munhu chekuti uzotokabira ani mutizvozvo, but I understand kuti munenge mune yenyu inenge ichitokubowa, but atidi kukurudzira chinhu chinonzi mbavha, simple and straightforward. Munhu kana chinge aba but isusu yedu tiri kuda kupinda naye mana petoda kuonesana ndichikuti why dati mundiudza. I think munogona kunge mune answers. Why 3 times achingopa munhu mari 3 times ubva mupa nazo mupake chituti 3